Culture love again, yo, crispy. Culture love again, 99, 99, yo, Cymplex. Kune maEx anoshungurudza, adi kutibona chipururudza, anoda kutinyudza se Titanic, adi kutona tiri muneimwe relationship. Atidi maEx ane Peter, maEx ane Peter, atidi maEx ane Peter, maEx ane Peter, maEx emtonono, maEx ane Peter, atidi maEx ane Peter. Pavakationa takwita tabuda mavari nespidi yechita, vakutotadza kudya serevhita, takabatikana pavakatichita. ZvimaEx zvine sekuru bitterness, zvinongoya zvichipopota paindaneti, tatokumberi sebhazi reintercape, hatiteuke ngegudo rakapfeka kepi. Atidi maEx ane Peter, maEx ane Peter, atidi maEx ane Peter, maEx ane Peter, maEx emtonono, maEx ane Peter, atidi maEx ane Peter, maEx ane Peter. Waida kundimedza unge piu, right now how do you feel? Let me tell you something, X, shiu, you. Dzidzeo kuita move on, isusu takatoita move on, yeah. Life goes on, wachinzwa here wetariro na Jona. Atidi maEx ane Peter, maEx ane Peter, atidi maEx ane Peter, maEx ane Peter, maEx emtonono, maEx ane Peter, atidi maEx ane Peter, maEx ane Peter. Pavakationa takwita tabuda mavari nespidi yechita, vakutotadza kudya serevhita, takabatikana pavakatichita. ZvimaEx zvine sekuru bitterness, zvinongoya zvichipopota paindaneti, tatokumberi sebhazi reintercape, hatiteuke ngegudo rakapfeka kepi. Atidi maEx ane Peter, maEx ane Peter, atidi maEx ane Peter, maEx ane Peter, maEx emtonono, maEx ane Peter, atidi maEx ane Peter, maEx ane Peter, atidi maEx ane Peter.